vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. So inini ndainge ndakawanikwawo neidzi dzava kuti mbinga mazuva ano, but mazuva acho iwawo tainge tichidziti masugar daddies. So ndainge ndisiri munhu uya aiva nemusikanzwa, and as a matter of fact pandakawanikwa ipapo ndainge ndichiri musikana, but I was still form 3 panguva yacho pandakazosangana neuyo akazombova murume wangu. So mukoma, ndangoyawo pano ndiine nyaya yangu, hoping kuti out there if there is anyone uyo anenge achizvodza kuti I'm really desperate kuti ndinge ndichipinda muwanano nembinga and thinking kuti it is going to solve your problems, it won't solve any of your financial problems. Kana ukada kuzotarisa madisadvantages azvinenge zviinazvo iwewo, kana kuri kunzi unenge uchibva from that background whereby you are very poor. So ndakasangana nayo mbinga iyi when I was busy ndichitengesa zvangu zvandaita ndezvekuti kana kuri kunzi musi wacho iwoyo ndinenge ndichipinda day shift, then ndaizoti paya kana tapedza chikoro kuma1 then by 2 ndaibva ndazotora mafreezits angu ndobva ndaenda zvangu ndobva ndatanga kunotengesa. So ndainge ndiine chimwe chinzvimbo changu apo pandaigadzika chikula box changu, then I will just be selling my stuff. Saka mbinga yaya yakabva yazongomirawo ikabva yati mafreezits, ndakabva ndazoenda nemafreezits aya ikabva yazonotenga mafreezits maviri, ikabva yati one for you one for me, ndobva ndafara paya. Saka murume uyu akazongoramba ozviita almost on a daily basis, then akabva azonditi ainge achida mafone numbers angu. Ndikatoseka paya ndikati even maparents angu kana chinonzi phone havatomborina kana tarisiro yekuti panokwanisa kuzoitawo mafoni one day. Akabva ati danana neni, ukadanana neni ndinokwanisa kukutengera iwewo mafoni amai zvekare nababa vako, plus ndokwanisa kutochinja upenyu hwako. Ndakamboita nguva ndichiramba paya because ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, but paakazonondirwina ndepamwe apo paakazondipa mari. Akangondipa mari akabva ati mari iyi ndoda kuti unge uchiita zvaunonzwa kuda nayo, ndokubva ndagamuchira mari iyaya. Ngomana mari iyoyo ndainge ndichida kunoirakidza boyfriend yangu kuti tariraone ndine mari iyi, hausi kuda here kuti tinge tichihoda something tobva tatengesa tose. But ndakangokaruka ndaenda kumba kwavo ndisina kumuzivisa kuti ndainge ndichiuya kumba kwavo. Mukomana wacho ndikabva ndatoona kuti ainge akatovharirana nekamwe kamusikana ako kainge kachigara panext door pavo. Ndakarwadziwa ndikabva ndati munhu uyu iye haana kana chaanombondibatsira nacho muupenyu, ngeti ndozvaanondiitira izvi. Apa tainge takavimbisana kuti tainge tichazotanga kuita izvi zvekusangana pabonde mushure mekunge tazoroorana. Ndikabva ndatongodzokera hangu kumba ndichichema. So mukomana wacho mbinga iyi yainge yakandipa mafone numbers. Ndakabva ndazoenda pamwe painge paine chifone shop, ndikabva ndanoifonera mbinga iyaya, ndikabva ndati ndainge ndichikumbira kuiona because ndainge ndatobatwa nemazistress. Yakabva yauya mukoma ikabva yandipika up pafone shop paya, ndokubva yaenda neni mutown. So by the time payakandipika up it was somewhere kuma 4 p.m. ndokubva taenda mutown muya. Mukoma ndakatenderedzwa ndichiendeswa kunzvimbo dzimwe dzekuti ndaitsambofungidzira kuti ndinokwanisa kuendawo kunzvimbo dzakadaro ndichitengerwa hembe, ndikaita sei kudzamara azonditi ainge achida kuti tinge tichipfuura nekumba kwake because kune zvaainge achida kunondirakidza ikoko. Ndakati tasvika kuya mukoma, then munhu ndokubva andibata akarara neni. Ndikabva ndaona kuti by the time paainge ava kuda kundidzosera kumba it was already too late, dzainge dzatova kuma 11 p.m. Ndikati ini hapasina kana kwandichaenda, fine, ndokutotizira kwandakaita nekuzoroorwa. Ndakabva ndachizoroorwa mukomana wacho, but even though ndakazoroorwa zvangu, but peace chaiye ndainge ndisina kana chinonzi peace mumwoyo mangu because ndaingoti kana ndikada kuzviexpressa then ndaibva ndatanga kuverengerwa mari idzo dzainge dzakapiwa vabereki vangu because kuroorwa chaiko ndakaroorwa nemari refu mukoma, but mari iyoyo yainge yotondipa stress kuti unokugara
uchingorangaridzwa kuti iwewe ndakakuroora nemari akati. Dzimwe nguva semunhuwo wenyama unenge usinawo mafeelings ekuti unge uchinoita bonde nemurume, waingoti kana akabva kwaanenge achibva, kana ukati nhasi ndakaneta, waiudzwa mamwe mashoko ekuti aikurwadza uchinzi saka ndoda kuti munge muchindidzorera mari yangu muri mapenzi stereki. Apa vabereki vangu nekusaziva kuti mwana wavo uyo wavainge vachifungidzira kuti agere zvakanaka atoriwo gehena, vaibva vauya dzimwe nguva maybe mangwana acho vachikumbira mari. Mukomana achi mari vaipiwa vabereki vangu, vaipiwa mari zvekuti even by the time pandakati munhu uyu handichadi kugara naye, vakatofungidzira kuti rainge ritori shavi renhamo, but ini ndainge ndichiziva masituations avo andainge ndichisangana nawo, ndikabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita walk away. Mukoma ndakaita walk away ndisina chandainge ndiinacho, but ipapo pandainge ndichiri kugara nayo mbinga iyaya, I then used mamwe connections because ndainge ndavawo nevamwe vakadzi vedzimwe mbinga dzandainge ndava kuwirirana nadzo, ndo vakazondibatsira kuzonosvika ndichizonotangawo tumashops twangu twandinatwo up to now mutown, ndokutorarama kwandinoita. Mukomana achi, but the level of the standard of living that I used to have at that time pandainge ndichiri ndakaroorwa nayo mbinga iyoyo nemararamiro andiri kuita pari zvino zvakatosiyana, zvitori nemusiyano. Dzimwe nguva ndinoti kana ndichitodarika zvangu nemuBorodale ndinotozviseka kuti kundini ndainge ndimboriwo landlord muno muBorodale, but takazvisiya zvose izvozvo mukoma, because at the end of the day ndakazongoona kuti happiness yakakosha kudarika mari. Nembinga iyoyo takaita vana vedu vaviri, ndikabva ndazovatorerwa vana ivavo. You would go kumakotsi and iwowo semunhu wekuti unenge usina chaunenge uinacho, they will keep on dragging those court cases kudzamara ndazongoti let us just settle out of court. So zvatinongoita ndizvozvo zvekuti vana vanopota vachiuyawo kumba, then most of the times vanenge vagere kumba kwababa vavo. Saka kana kuino vamwe vakadzi kunze uko vanenge vachizviudza kuti kana iye achitambura uye zvekare kumhuri kwaanobva, kana kungori nevarombo chete, kuzoroorwa nembinga ndo zvichazoita kuti akwanise kurarama upenyu hunenge nani. No my dear, you need to improve on yourself, at least kana ukazowanawo mbinga yako but uine at least a strong financial backup, it will be far much better. And inini ndakazozvionera pamhino sefodya kuti sometimes it is not all about money kana wapinda mumarriage, but love chaiyo ndiyo inenge yakatokosha. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitsamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nanshi ndakawanikidzawo amai vangu varere nemurume wangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno ndiri kushaya kuziva kuti ndoite sei. I am going through a lot of depression already mukoma. I am someone medically who was diagnosed as someone who is bipolar, so I don't know how to even act and to react. Inini ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. So after I had lost my husband passed away in a fatal road accident. Then I gave my time to mourn for my husband. Then ndakati ndachema murume wangu, ndikabva ndachitanga kutsvakawo munhu. So I started dating kunoku kwandiri. Ndakadateawo some guys, but I then thought kuti it is far much better kuti ndinge ndichitsvaka someone back home who could give me all of their heart. Ndikazviudza kuti kana ndikatorana nemunhu wekuti iyewo maybe situation yake inenge yakamuomera, he will always be grateful for what I would have done to him. So there was this other time apo patakaenda kumusha, pane zvatainge tichifanira kuti tinge tichinoita matombstones and what not. So ndiriko ikoko, that was when I took that opportunity ndokubva ndatanga kutsvaka. So ndikabva ndazowanawo umwe, he was someone who was handsome, but uchiona kuti inhamo chete yainge ichimuonza. Then we started speaking paya, and we come from the same village in the same area mukoma nashi. Then we spoke, ndokubva ndadzoka kunoko. Takaramba tichingoita communication yedu
uye zvekare I had asked one of my muzukuru kuti ange achikipa a watchful eye on him, and aigara achindipa mareports kuti it seems as if he is someone who is very trustworthy. When I had trusted him enough, ndikabva ndati okay, it is fine, anokwanisa kufana kuzombonogara kuimba yangu yekuharare. Akagara kwamukoma akamirira kuti ndige ndichimugadzirisira mapepa. Then I would sacrifice to fly back to Zim ndobva ndambonogara nemunhu wangu until I fell pregnant. So mukomana she, after I had fallen pregnant, zvinhu zvedu zvikabva zvaita, then akabva azouya kunoko. So mukoma, at that time I was staying with my mom. Zvino mukoma, inini ndiri munhu wekuti like my shifts angu sometimes they are too erratic kuti ndinomboenda day shift uye zvekare night shift. So at that time pandakazonobatikidza amai vangu sharing a bed with my husband, it was when I had gone on a night shift. Then I got relieved so early and I returned back home. Pandakadzoka pamba mukomanashi, I just had this gut feeling that there was something that was wrong. Like I am someone who is such a noisy person. They always complain when I am returning back from work kuti kungopinda kwenyu mumba mama, then we all need to wake up because ndinenge ndichitaura even if I know that everyone is fast asleep, ndinenge ndichitaura navo, waking them up. So mukomanashi, on that night, and I just got into the house, I was quiet, then I headed straight for my bedroom and I could not find my man. Because doro hanwe fojka haputi. That was when I just said, let me go and check in my mom's room. Mukoma ndakati ndichingonopinda muroom muya wanikwe ainge atori pamusoro paamai vangu. So mukoma nashi, this is what I am going through, and izivi kuti ndoita sei. I asked them why vakasvika kuita zvinhu zvose. So I asked them, but why is it vakazosvika pakuita zvinhu zvose izvo zvavakaita? Up until this day, they have not given me an answer or even an explanation. Apa kuti ndinge ndichiita kick out my mom. I don't want to kick her out so that she can be homeless. So I am in that situation whereby ndinokwanisa kuenda kunoshanda on a night shift knowing kuti ndakambobata amai vangu nemurume wangu vachiita bonde, yet I still need to leave them together. Vana hapana kana chavanoziva because them to know kuti that is what happened between their grandmother and their dad. So muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsira. Upenyu hwandava kurarama upenyu hunorwadza. I am now surviving on antidepressants because andina munhu wekuti I can trust that person enough to tell them the truth. Amai vakangondikumbira vakanditi, please usaita kuti vehukama vange vachizviziva, vakati chiendako unoudza amai mufundisi. But still mukomanashi, I can't even do that. I do not even have the proper strength. As for now, murume iye anorara pacouch. Ndikamubvunza kuti why are you no longer coming to the bed? Anoti ndinonyara nezvawakandiona ndichiita. I can't even look at you. When I am home, you would rather sit outside, and he is always avoiding me. Kubva pandakamubatikidza ina amai vangu kusvika pari zvino, we have never been intimate again. Ari kuti ndiri kunyara to be intimate with you. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu vwe, but ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So nyaya yangu yakamira sekudai. So amai vangu ivo vaizviita kunge munhu anofarira vana stereki, vana vemunharaunda, but amai vangu mukoma ivo vaitopa vana ava mashavi ehuroi. The reason as to why ndichiti amai vangu vaipa vana ava mashavi ehuroi, vaiti vana kana vakauya kuzotamba pamba pedu, amai vangu vaifarirwa nevana because vaibika kunyange mafaji nei. Saka amai vainge vaine chimwe chifood container icho chaigara mubedroom mavo. Mukomanashi, there was this other day pandakangokaruka ndaenda kubedroom kwavo. That was when I discovered kuti mubedroom mavo underneath the bed there was a snake. Nyoka iyi kuti ndinge ndichizoiona ndakaona muswe wayo, then ndokubva ndati nyoka. So I was alone at home. Ndikabva ndati nyoka iyi ndisati ndabuda muno mubedroom, I have to make sure kuti nyoka iyi where did it go to, so that ndinge ndichizozivisa vanhu kuti nyoka iyi I last saw it iri nechepapa. So I then
looked underneath the bed ndikabva ndaona kuti nyoka iya yamukoma yainge ichitopinda muchifood container, even though nyoka iyi yainge yakakura, but pakaitika masaramusi yakanokwana muchifood container ndokubva yanyangarika. Later on when my mom returned back, I can say kuti maybe it was 10 minutes later, amai vakabva vazviziva kuti pane zvandainge ndaona kubedroom. Amai vakabva vati nditevere, vakabva vanotora umwe mushonga wainge wakaita powder vakabva vazoufuridzira kumeso kwangu, ndikabva ndatotanga kutonzwa kuti ndainge ndava right. Amai vakabva vanditi zvose zvandainge ndaona ndaisafanira kuti ndige ndichizvizivisa kana ani zvake. Vakabva vati dai ndakagara ndakazviziva kuti iwewe maso ako emweya akavhurika ndikadai ndakasarudza iwewe kuti tinge tichishandidzana than kusarudza munin'ina wako. Vachiti munin'ina wangu vainge vachibvira mwana wemunin'ina wavo, my cousin sister. Saka ndiye wacho wavakati vakamusarudza kuti ange achizovawo muroyi. Amai vakabva vazokonfesa zvekare, vakabva vati vana vose avo vaunoona vachiuya pano inhau yekuti paya pandinenge ndichivapa mafaji iwawo anenge asiri mafaji echokwadi, but hanzi inenge itori nyama yevanhu, hanzi zvimikoyo zvangu izvo zvandinenge ndichivapa. Vakabva vatoseka paya ndokubva vangondisiya ndimire mubedroom muya. I was so shocked because of everything that she had told me. Vakazoti vava kudining ndokubva vazodanidzira vakati iwe ukaramba uririmo nyoka iyoyo ichakuruma. Mukomana achi ndakabva ndabuda mubedroom yamya ndichitiza. I started watching vana ava vainge vachiuya kuzotamba pamba pedu, ende mukukura kwavo you could just tell kuti vana ava vanoratidza kuti vanotevererwa nemadhimoni. Vasikana vakapera kuita mahure, vakomana vakapera kuita mbavha. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Iwe unenge uchiti mwana wangu aenda kunotamba panext door, izvo mwana atori busy kutotemererwa nyora dzehuroyi. Zvakangoma hazvo vedu we.